Maswera seiko vana veZimbabwe, regai kukwazisei manheru ano nekukugamuchirai. Tinotenda kuti nyasha dzakuchengetai kwese kwamuri, nesuwo tiri kuitirwa zvakanaka. Mwari wakasika denga nenyika, Mwari wamasimba ose, ndiye ari kutitungamirira. Tati tikupei ma-updates, tine urombo nekunonoka zvakawanda zvanga zvichiitika. We are engaging muma-meetings akasiyana-siyana. Tiri kuatenda kune zvinhu zvakasiyana-siyana zvine chekuita nerevolution. Saka regai tikupei quick updates. Tinoziva kuti inguva dzekurara, but hatingasiye tisina kutaura. Chekutanga ndechekuti Comrade Nyoka Yamabhunu vachingori mujere sekuziva kwatinoita. Kana mweya werevolution ukagara pamusoro pemunhu, mweya werevolution unosimbisa munhu. Saka tinotenda kuti Comrade Nyoka Yamabhunu is 100% okay kwavari ikoko. Regai tidzoke totaura pamusoro pema-legal proceedings avo. Taita ma-meetings nemalawyer, sekuziva kwamunoita kuti apo nepapo panenge pachida kukwenenzverwa. As of current situation, pane paperwork inoda kugadziriswa. Paperwork iyoyo is gonna cost 50,000 sekutaura kwatakamboita. Asi zvakanyanya kukosha kuti chikamu ichocho chipfuudzwe madebts asati asvika. Hatisiri kutaura izvi kuti tikuremedzei, but tiri kuitira kuti vanhu vefamily yeNyoka Yamabhunu Updates channel muzive kuti ndo zviripo. Asi tiri kuvimba kuti Mwari wakatendeka kupfuura vanhu. Zvinhu izvozvo zvichabuda zvakanaka. Tinoda kutenda vari kuita partnering with us through ma-adverts. Takwanisa kuraisa 185 US dollar through ma-updates. Ndanzwa kuti pari kuita challenge nema-comrades vari kuda kutrya kudonata from Europe, nekuda kwekuti trust account iri kutadza kutambira mari kubva kuma-accounts akafanana nana Hello Paisa and Mukuru. Tichaonesana nema-admins kuti toita sei kuti zvinhu izvozvo zvikwanisike. So I think itawana a confirmation of 2,500 yakatadza kupinda. Inoda kuitwa rectification and the other amount isina zvayo kudiscloswa. Asi tinotenda kuti there will be a solution, nekuti tine vari tiri kutaura navo vari kuEurope vanokwanisawo kutibatsira, kana kuti tichaita nzira dzatichawana nadzo rubatsiro kuti comrade wedu mari idzodzo dzigone kureizika. Ndanzwa maloya vachitaura kuti vane about 750 rand in the trust account yakaitwa ma-deposits. Tinoti Mwari vakuropafadzei vese vari kuita basa rakanaka kudaro. Revolution ichiuya, mweya unenge wasimuka wekusunungura haumisike. And sekutaura kwatiri kuita, vamwe vari kutifonera, Comrade Stole, zvamuri kuona zvakadai ko, why channel iri kudonha? Hatina problem nekudonha kwechannel, nekuti vachasara muchannel ndo vana verevolution. Vatorwa nemhepo, mhepo yerevolution ichazongovadzosa kana nguva yakwana. Nekuda kwekuti chatinotenda ndechekuti wese mwana weZimbabwe
akasikirwa kuva the partaker yenhaka inouya nerevolution will never lose an opportunity. Saka musawara nevanhu vari kuenda, hapana chakashata. Mhepo kana dzisimuka dzinosimuka dzakawanda, asi chakakosha ifocus. Ndava kana mhepo yerevolution ichifamba, inofamba yakatakura mashoko anonzwika nemwana weZimbabwe ane chekuita nokuvaka nyika yeZimbabwe. Saka panotaurwa mashoko ekuvaka, panodhonza vane pfungwa dzekuvaka. Vasina pfungwa dzekuvaka vanotodauka vachienda nekusiyana nemanzwiro avari kuita paurongwa hunenge huripo. But ndoda kutaura kuti vanoteerera vhangeri yerevolution through Nyoka Yamabhunu update channel, trust us and the announcements which we do, nekuti inyaya inenge yakakwenenzverwa, yoverengwa zvakanaka, yoonekwa kuti yakakosha kuti isvike kwamuri. Zviro kwazvo nemaitiro atinoita zvinhu anenge akakwenenzverwa zvakare. Ndosaka muchiona kuti hatiite gundamsaira kuenda nemhepo. Tinofamba nehurongwa uye nekunzwisisa kuti chiprofita chinoti kudii pamusoro penhau dzerevolution. Tinotenda vese vari kutiisira mameseji, rambai muchidaro nekuti imimi makakosha. Ndo zvinoita mweya wacho kana uchinge wabata. Umwe naumwe kwaanenge ari anenge achibata basi. For now tinenge tiine information yatinokupai, tokupai matask ezvekuita. Trust us and make sure kuti munonzwisisa macommanders enyu achiuya. Zvinoita ndezvekuti kana tiine zvinhu zverevolution zvatinenge tichiita, pamwe pacho zvimwe zvacho hazvitaridzike sezvinhu zvakakosha. Asi ndoda kutaurira vanhu vese vari mugrupu rino uye nevana veZimbabwe kuti nguva yekusununguka ndiyoyi. Nguva yekusununguka yakwana. Uye kana tichitaura nyaya dzekusununguka, hazviitwe nesimba revanhu uye hazviitwe zvakare neropa. Zvinoitwa nemweya werevolution. Mweya werevolution unosimudza nekudirecta vanhu. Believe zvatiri kuita, believe zvatiri kutaura, nokuti ndizvo zvinoendesa nyika kumberi. Vamwe vati Comrade Stole munokommunicata pamusoro paComrade Nyoka Yamabhunu, but vanhu vari kuti imimi makatumwa kuzonyudza Comrade Nyoka Yamabhunu. Siyanai nevanhu vanotaura kwavasina kuswera. Batanai nesu nekuti tiri kukutumai kubatana nevamwe. Ndo zvazvinoita. Character assassination is the game of old politics. Hatina problem nazo. What is most important is the focus. Isusu tinowanikwa panotsvagwa progress. We are not retrogressive at any point. Isusu tinowanika pane zvinoendesa zvinhu kumberi. Isusu tiripo pakuendesa nyika kumberi nekugadzirisa pese pasina kururama. Ndo saka takataura tichiti partisan politics yakauya kudyara a division amongst the Zimbabweans. And we are the victims of that type of politics. Ndo saka mchiona kuti pangotaurwa nezvekuronga kuvaka nyika nezvematongerwo enyika, vanhu vanotanga kurodza mapanga, vamwe vanofumbata zvibhakera, vamwe ndo vanenge vakufambawo vatone mentality of competition. But we are here to converge and to become one. Ndo saka mchinzwa tichiparidza unity as signal number one.
vamwe voti unongotaura zvemasignal nekuvaverenga. Itai zvamuri kuita ikoko, tinoteera mhepo yechimurenga. Isusu hatisiri kuita zvinhu zvemusoro wedu, tinoita zvinonga zvataurwa nechiprofita chemweya werevolution. And chiprofita chemweya werevolution hachifambe nemuprofita umwe chete, chinotaura nepfungwa dzevanhu. And when we speak the message, it is going to resonate nevanhu. Saka mashoko atiri kutaura pano ndiwayo. Vamwe vakati munotadza kuita zvinoda vanhu. Wona izvezvi zvamusikuwana ma donations. Comrade Nyoka Yemabhunu achashaya nomubudisa. Ndiri kuda kudzokorera mashoko andakataura kumashure. Kana mari ikatadza kubudisa Comrade Nyoka Yemabhunu, Comrade Nyoka Yemabhunu vachabudiswa naMwari. Whatever is the need pa case ya Comrade Nyoka Yemabhunu, Comrade Nyoka Yemabhunu vachange vachichengetwa naMwari. Kana Mwari vachinge vasimuka, hakuna munhu anogona kuvhara zvinenge zvichiitika. Tinonyatsozviziva zvatiri kuita pano nekuda kwekuti mhepo iri kutituma inogona kundibvisa yondiisa parutivi, asi inongoisa munhu achitaura exactly zvandiri kutaura pano, nekuda kwekuti revolution yeZimbabwe is not gonna be hijacked so easy. Tiri kuzviona kuti vari kusimuka vari kuzama kuda kuhijacka this whole thing. No one from the old folks is going to hijack this revolution. I'm telling you. You cannot even hijack. Hamugone kana kutora chiremera cherevolution kuchipersonalize. Nekuti takataura kuti mweya wechiprofita unotaura kuti iwo mhepo yerevolution iri kusanganisa vana veZimbabwe nekuisa mfungo umwe chete. Leader achazoleader this revolution achatobvawo kwaachabva achizojoina vanhu. Yakakwana nguva yaiita maleaders ivo kuti vachidaidzira kuti vanhu huyai mutijoine. This time is quite different because it is divine. Leader ndiye achazojoina vanhu. Saka musambowara nekutya. Ndosaka muchiona kuti tinokuteererai muchitaura. Ukangotitaura kuti leader nhingi totoziva kuti warasika, hausiri werevolution. Ukatanga kungotitaura kuti dai zvinhu izvi zvina nhingi matotoziva kuti warasika, hausiri werevolution. Because this revolution is a movement which was divinely created by God. And Mwari vakaita kuti chinhu ichi chitange. Vakachitanga havasi kutochipedza, asi mweya wacho hauchafe. Ndo mashoko andoda kukuzivisai nhasi vana veZimbabwe. Mweya wokubatanidza vana veZimbabwe hauchagone kuurayika. Asi vanhu vari kuuya kurevolution nekuti yakagadzirwa naMwari. Vanoverenga Bhaibheri mukarinzwa rinotaura kuti Isaiah 14:32 inonyatsotaura kuti Mwari ndo vakaita Zioni kuti the afflicted may run to it. Saka Mwari vagadzira this revolution muZimbabwe. Ndo saka Apostle Mapengo makavanzwa vachitaura pano, vachitaura kuti iyi inonzi ngarava yaNoa, inotakura zvese zvese. Kana vanga vasingazvinzwe, taakukududzirirai kuti chakange chiri chiprofita panguva iyoyo. Mwari ndo vakagadzira Zioni kuti anotambudzika amanyireko. Tikati revolution ngarava yaNoa. Mune nyasha dzirimo murevolution dzinoita kuti mhuka dzisingagarisane dzigarisane. Ndo saka muchiona vamwe vari kubva kuZANU-PF vari murevolution. Endai kumapurisa varimo murevolution. Endai kuZaki varimo murevolution. Endai kumasoja varimo murevolution. Endai muZANU-PF headquarters mune varimo murevolution. Endai kunyika varimo murevolution. Endai kunze kwenyika kwakaenda vana veZimbabwe varimo murevolution. Asi taita dambudziko kune vanosimuka varida kudyara mbengo nekudivhaidha vanhu zvamuri kufungidzira, and you are failing to interpret that. The reason why we are so steady ndeyekuti takadzipiwa nyasha dzekuunderstanda kwatiri kuita.
nekwatiri kuenda. Izvozvo zvakatikoshera parevolution. Inzwai signal yatakakupai kuti batanidzai vanhu, paridzai vhangeri yerevolution. Vhangeri yerevolution haisanangure kuti uri ani, nekuti tine nyasha dziri mairi revolution iyoyi. Asi kamusakanganwa kuti nguva yemvura yaNoah kune dzimwe dzaitumwa dzemakunguo dzaienda dzisingadzoke, asi dzaiburiswa nepawindo yobva yaenda yoregedza kudzoka. Tinavo murevolution vachatanga kumbodauka vachibuda vachienda, vamwe vachadzoka, vamwe havadzoki. Asi revolution ino is spiritual. Zvandiri kutaura pano sasitole pakabva umwe, panogona kuuya umwe anogona kutaura zvinorizoneta nemi, munogona kutora nguva kujairirana naye, but iyeye ndiye anenge achirira kubudikidza nemweya werevolution. Signal ndeyekuti batanidzai vana veZimbabwe. Taurai vhangeri yerevolution, kwete vhangeri yemusangano. Kanzwa ari kutaura nezvemusangano, ibva wati hausi werevolution iwewe. Revolution haitaure kuti ZANU-PF. Revolution haisi kutaura kuti Triple C. Revolution haisi kutaura kuti ZIM. Revolution haisi kutaura anything to do with mapato. It's a wave. Inonzi ngarava. Kana matadza kuitsanangura nezita rekuti revolution nekuti chirungu, vaudzei kuti kune ngarava yakatanga nekuti mvura ichanaya. Iyoyo inonzi revolution. Vakaitanga revolution vachachengetwa naMwari. Kana vanhu vese vakafuratira comrade nyoka yemabhunu, chero dai kukanzi kunotorwa vamwe vese vachigurwa musoro, mweya iwoyu uri kugara pamusoro pevanhu. Hakuna simba rinogona kumisa the turning of the wheel of revolution. It is the high time right now, even the leaders, to understand kuti ipapa chero kutora asina kudzidza anongogarwa nemweya wacho. Saka haiwa musawara, zvinhu zvichangozviita zvega. Don't follow the signal isina kupihwa. Teererai signal inouya ichitestifya nemweya wenyu. Saka ndo mamirira zvakaita. Ndanga ndiri pano kuzokupai ma-updates ecourt. We are looking at the bill yatinayo ye50,000, but regedzai kuremerwa. Mwari wamasimba ose achaita kuti chikamu ichocho chigopfuura. We are doing a lot of engagements and tichibatsirwa naMwari. Tichitenda zvakare kuti comrade nyoka yemabhunu is strong enough, because mweya werevolution unovasimbisa. But chekupedzisira tichanosangana kuZimbabwe. The season of Zimbabwe to be freed is now. Hakuna simba, hakuna munhu, hakuna influence iri kuzohijack the agenda of this revolution. But dzakauya nenyasha dzinochengetedza ropa, nekuti nyika yeZimbabwe yakadeura ropa rakawanda. Saka ropa rakadeuka kuZimbabwe rakwana. We are going to do what it costs to follow the dictates of the spirit of revolution. Vamwe vamuri kunzwa vari kutaura nyaya dzerevolution vari kutotaura ndimi popaya, havadzinzwisise. Ndo saka muchiona kuti vakamboparticipata munyaya dzekuuraya vanhu ndo vakutaura revolution nhasi. Haisiri nyaya yavo, mweya werevolution. Vamwe vari kuti muri kuatakwa, why muri kuzvigona sei? Ma-messages enyu ekuti nyaradza tiri kumaona, but tinozvitenda nekuti hakuna mwana anorasika murevolution. Izvi takatopihwa nyasha yekuzvigamuchira and ticharamba tiinazvo. Pamberi nokubatana, pamberi nerevolution, pasi nezviga